Right, vazukuru vasekrusenti zvirikudi kwese kwamuri. Aiwa, mufaro wangu kuuya kwamuri masikati anawa panguva dzino. Mufaro wangu ndichida kukuzivisai, kukupai update yekuti nyaya yemurume anonzi Severino kana kuti baba Evelyn uyo anobva kuEpworth kudombo raMwari uko, wandakasangana naye mumusika weMbare kuHarare. Ndichida kuzivisai kuti ndevapi vanhu vawanikwa vari vanotibatsira sofa kuti tinge tiri tinobatsirana naye. Handiti so chiteerera kana uri munyowani channel yemandorokwati ndeinoyi. This is the place to be, so subscribe, turn on notification bell kuitira pega patino uploada mavideos you'll be notified. Kana uri kuondera kuFacebook wanikwa uri unongofollow nekulike our Facebook page, the only place yaunogona kubatsira vanhu. Handiti yaunogona kubatsirana nehama dzaunoda kubatsira nadzo paSaint TV. Ndichida kuti thanks very much nezim celebs. Aiwa varumeka kuda kutaura chokwadi, ndinokutendai nekumira nesu pamabasa edu atinoita. Munotora mabasa edu muchisharewo zvakare pamaplatforms enyu akakura nefollowing yakakura. Handiti may the good Lord bless you zvakanyanya. Munditenderewo kuna anokwanisa kubata video inoyi achiendesa kuzim celebs. Aiwa, ndinopa creditwo zvakare kwamuri nekuti vanhu vazhinji vari kutibata, vari kuti aiwa taona video pamaplatforms Zim Celebs. Thank you so much. Handiti so nhasi ndiri kuchisipiti uko kwandafonerwa kunzi ndinge ndiri ndinouya kuzotora chipo cheuche yamuri kuona icho. Also ndichida kutenda hama dzakatumira zvadzakati se pane anonzi Lucky Mhlanga. Thank you very much Lucky. Cladita Tenda Jerera, Praise Mukono, Traimo Duzuma, Loveness Mukadira, Natatenda Mary Mgodi. Thank you very much vazukuru nezvamaita. Handiti kana kutofamba kwataita ndo hama dzatidirira peturo edzo. Handiti hatina basa, vamwe vakatipawo 100 RTGS 200 3 whatever amount to make a difference. Handiti so thank you very much. Tendwai kwese kwamuri. Zvakare nevatipa chipo cheuche kuti tinosvitsa, tinokutendai nekuda kwebasa iroro. Handiti uche yandiroda kukuratidzai. So chatasarura nacho azukuru pakusandura upenyu hwemurume uyu toda mutangira kamusika. Handiti so tiri kutarisa kuti tikawana $200 just $200 ndikangowana vanhu vanotipa $200 tobva taenda tese kushopu tichiita video tohodha zvinhu zvatoda kumuhodhera nekumugadzirira kastand kemusika kakanaka. Tobva tanomuisira padhuze nepaanogara kuitira kuti anongopinda muuche make makuseni oenda onogara pabasa pake, zvomuitira nyore iye pamwe nemhuri. Handiti ayo ndiribatei panhamba dziri panapa vazukuru kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana kutangira murume uyu musika. Sofa vatipa wheelchair nevatipa mari yamatipa, God bless you, but still tichiri kuda mari yakati wandei. Tiri kuda mari yekuti tinge tiri tinomutangira musika. So tiringoda $200 chete kubva kwamuri vazukuru kuti titoshandura upenyu hwemwe mhuri. This is the brand new wheelchair. Iyo lebo ndofunga muri ngoiona. This is a brand new wheelchair yakatsvagirwa murume uyu, yakatengerwa, yatinayo panapa, yatichazonomupa. Aiwa, ndofunga maiona vazukuru. Handiti this is the wheelchair. Vanhu ibasa rangu rekuti ndinge ndiri ndinotora ndinomhanya kuti tinge tiri tinobatanidza zvinhu kubatsirana nehama. So I'm at your service vazukuru, whatever. Kana kune kwamuri kuda kuti tisvike zvakare makasununguka kutibata tinge tiri tinouya ikoko zvakare. So from Uncle saying the only Zimbabwean uncle, much love.